As queer as say, Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karke tanka kukia panenu channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa karoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe, atavigira inyaya ya buditskwa na vasengezo shabangu. Wanyura tamba kuna Minister of Local Government Winston Chitando wachi dismissa decision ya kaitu kwa na party leader wa Nelson Chamisa ya kudismissa the Harare mayor wa Jacob Mafume wa Mafume wa kafaiwa mswe Tuesday wachinzi he was working with Vasengezo Shabangu to remove my previous Harare mayors wachida kuti iwo wadzokere pachinzimbo after my elections akaitwa muna August 2023 Zimbabwe wakapondwa mosu ayo kukonzeresa instability mubato retripu C mwere Zimbabwe pamwe chete na former finance minister watenda ibiti mwere Zimbabwe kutara kwa Twitter ndo zaitika kuti Vasengezo Shabangu wasenda a letter kuna minister of local government mwere Zimbabwe ndofunga previously pane maricos ayo akaitwa mwere Zimbabwe na Vasengezo Shabangu kwa communicator na wala Winston Chitando Vachitando waka emphasize vachiti Vashabangu vanga vane authority ya ku conduct maricos aya rakatugita vanoso nchamisa azinakuwamira mushe vari kufesa mapossibilities ekuluza the second political faction mushini mekunge MDC alliance yakambofuma yakatorwa na secretary general wacho wanoaivauna secretary general Douglas Monzora. So response ichapiwa na wa minister Chitando isharatidza kuti vachamisa wane influence ere mubato retripu C kana kuti nekuti Vasengezo wanyora vachitaura vachiti only he can recall vanhu zvinzi vachamisa hakwanisi kudismisa vanhu ndo mubato retripu C ndo nyaya ratakuigirai muzvaranasi itudzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.